Right, maZimbabweans were panapa timbokurukura kanyaya kari panapa kandiri kuona kari kutaurwa nemuprofita uyu. This guy anozikanwa zvakanyanya nenyaya yekumboprofita zvimwe zvinhu zvaitika. I don't know hangu handinyatsonzwisisa zvinhu zvemaprofits kuti chii chinechiitika zvinenge zvichiitika zveshuwa here kana kuti vamwe vanenge vachizoti aiwa ari kukrema ari kudidi. I don't even know because inini I can't judge zvinhu zvandisinga understand, but ndinokwanisa kungotaurawo zvandinenge chinzwisisa pazvinhu izvozvo. So this guy ari kubuda panapa ari kuti to be honest with you I'm seeing scary things. Zimbabwe, South Africa, the problem is we spend days arguing. Hanzi tinopedza nguva tichingoargiwa. Amen. Munoionawo sei nyaya guys. Tinoda timboonesa nyaya yemaprofits iyi kuti bo here zvinhu zvakakwanzi imimi munopedza nguva makuzongo kakaradza nenharo. Namba dzangu dzandiri kuisa pa screen idzi. Da kuti musende maaudios mundiudzewo zvamunofunga about maprofits. Nyaya iyi tofanira kuti titaure nezvayo because munhu ari kuti ari kuona scary things. Ari kuona zvinhu zvinotyisa. Tinoona kuti ndiani ari kuningira. Because this guy tomuziva nembiri yekuprofita. Ainongona kuti ningi ndamuona achifa. Ngaaprofitika ndiani umwe next ari kuda kufa. Handiti ndizvo zvachoka. But this time it seems like anenge ari kutya kuzvitaura. Hanzi mimi munopikisa. Because nyaya yekuti unonyora profess pa Facebook ndokana ndakaitaura. Unyora profess pa Facebook. Wo expect vanhu vese vari pa Facebook mahedeni kuti vauye vachiti ukati let's pray for chakati wo expect kuti vanamate iwo uriwo uri kutaura naMwari wacho. How come kuti uda kuzoexpecta kuti vanhu havanamatire zvinhu zvakadaro kuti ngatinamatire zvakati zvisaitika kana zvakati zviitike? Handi unyatsoona kuti zvinomeka sense pa because vatori mahedeni havazvinzwisisa zvaMwari wako uri kuuya uchivaudza. Ende chakuitika vanhu vakatopedzera varasa trust mumaprophets imimi kunyanya madays aya lockdown pakatotanga covid pepe pakashaya kana wanda rakabuda richidzona ndatoimisa covid vamwe vakazobuda kwedu takainamatira ikapera makanamatira ikapera mimi vamwe vakazoti aya tikunamatira zumbani racho rouri kumwa ndo richakuporesa mwa tikunamatira mapirisi but vanhu vakawanda vaenda kumachechi vakafa nayo covid. So kubva ipapo vanhu vakabva vanoti maprofita naMwari zvinhu tu zvakatosiyana. Maprofita vangoriwo vanhu. Kubva ipapo chidhiri chakabva chatanga kutodhakwa. Ndosaka maona kuti kubva pamadhezi iwayo hakuna maprofits akazombonyatsosumuka zvekunzi ningi profita zvisembiri vaita. Vamwe vakatanga kutodzika. Zvazvatopera zvatovharana zvakadaro. Saka ndo problem yatakuita iko zvinezvi manje these guys. I don't know kuti chii chinenge chichiri kunyatsotora nzvimbo ipapa kuti munhu anombuda achitaura kuti zvoni imimi munopedza nguva muchingopikisa. Dambudziko igospel rimwe randakaongorora revanoparidza these guys. Unotoenda kuchechi kwacho wasvika woti ndauya kuchechi ngatinamatei kwacho. Gospel racho riri kuparidzwa. Saka kuti todai unobhozi unonga wada kunzwisisa the reason saka why muri kuti ndinamati. Wakutanga kudza kuti saka ndinamati Mwari vakatozokomberera kuti uite mari uite chichi womutarisa yeye kuti saka imimi maitiswa mari yacho naMwari. Wotarisa vanhu vacho vari muchechi macho hapana kana ari kuningira. Chechi yacho yatooneka na tumakore vese vangori varombo vari kutochemerera mari dzemataithe maparidziro anenge achiita mari yesidhi kuyamupe muzodai so muzobudirira. Vakaenda kune dzimwe nyika kuna Rome kana kuna China chechi dzavo that kind of gospel vaikwanisa kutendeutsa munhu. Why risingakwanisa kutendeutsa munhu same gospel iroro muchiuya muchitora advantage of the poor people in Zimbabwe? Because anything chinoitika kuZimbabwe ukangovaudza zvekuti zvinongoenda nenhamo yavo zvinokurumidza kurilata vakumhanyira kuti saka takutoenda kunopinda chechi idzodzo because of mataura nyaya dzekuti nhamo chete. Because everyone Africa zvinongozivikanwa kuti poverty yakangogara yakangodhaya vanhu kubva kudhara. Not because of poverty but because of ignorance. Saka munovatorera advantage because vanhu kwakabva negospel dzacho idzodzoka vakagara vatoonera kudhara. Ignorance, poverty ndo zvinhu zvakakadza because vakanoti source of poverty yanga iri kuitika kuAfrica ndeye ignorance kuti they don't know kuti vane chii, they don't know kuti vane minerals ndo vachigarira pasi chidhiri vakauya vakuchiintroduce manje kwakunoningira. Handisi kuti zvinhu izvi zviri kuparidzwa ndezvekunyeba. Handisi kuti vanhu vese vanoparidza ndeyekunyeba. But ndiri kuti pakabva pazara vekunyeba. Mudhiri racho rakabva rapindirwa. Saka zvakuvhiringidza unosvika uchitiparidzira kuti saka uzodaiso kuti nhamo yako ipere. Unobva wanyatsoweka kuti mamillionaires akawanda havasi kutomboenda kana kuchechi kwacho hatozive dore chechi. Atokudza kuti shamari ukatoita business rakadai unobuda utoona vamwe vachibuda vachienda. Iwewe how many years zvokwanisa kurelate pane zvimwe zvinhu zvekuti ndazvidi naro wane makore uchitoenda kana kumachechiko uzoweka kuti wakanyatsoita chicho kuti unonyatsoti chakanyatsobatika. Hapana mamiracles aripo. Aringoti kunzi uda kuitirwa miracle. Iye wacho ari kutokudza zvane mabusiness hobo. Saka mukuranire chi mabusiness kana makadaro aiwa kuti zvinhu zvako zvinyatsoita unofanira kutanga unamata Mwari kuti zvikuitire bo. Ndopa vari kutotanga kutonyebera vanhu ipapo kutamata Mwari kuti uite mari imimika. Aya
nefiye rakapinzwa vanhu. Anyway, inini ipapapa ndati nyaya iyi ngatoonesa ngatitaure tese. Namba dziri pascreen ndati ndo dzacho. Sendai maaudios mundiudzewo zvamunofungawo pamusoro penyaya iyi, because inini tinoita paper 2 tituya tichita yechi2 yacho video. Saka da kuti munyatsosenda maaudios ndomaisa this audios handisi kuda kuti aite mashoma. Da kuti makangomasenda ndokumabatanidza ese tobva tangoisa inenge iri discussion inenge iri papapa. Handei, let's go.